ndechipi chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe rega ndiba ndare bandire mukati mekufamba mukati mekutsudzura. Rega ndikukupa musoro wazo Mkoba KB ne muri ya Zimbabwe chikwanzira zvipiri. Ndakabata nyaya yekutengwa mukore muri ya Zimbabwe. Pane murume akanesana nemukadzi wake, mukadzi achibatizira kuvabereki. Murume achibvatevera zvikanzi uya kuroti ndiri kuroti tigotaurirana. Murume mukadzi achibabuda usiku, vabereki vasingazivi. Murume kwakucheka mukadzi iye achibasungirira. Kuseni vabereki vakamuka vasingazivi. Vakanzi kuti pane mukadzi akapapo nemurume akasungirirapo. Vachimuka kuseni mwana wavo nemukwasha. Yes, Baba Isabel. Ndine nyaya muri ya Zimbabwe yandinayo panapa update yemurume kumaso ku Epaton Park heti field aiwa iripo panapa nhasi. Ndine nyaya zvakare muri ya Zimbabwe yemurume akauraya mukadzi ndokubva auraya mwana yandaitaura kuti inenge nechokuita nebonde, asi ndine zvakazara nhasi auraya kudaro akabaya mukadzi ndokubva acheka mwana. Iye ndobva angatomboenda kunotenga okapi rake mune chimwe chitoro chinozivikanwa ndokutenga mushonga wamakonzo, asi after apedza kuuraya vana akazama kumwa mushonga uyu wanga uri fake. Haana kufa, ari mumaoko emapurisa. Izvo zvakabatwa chiiko naye Baba Isabel? Handizivi nyaya yekumarondera Mkoba KB. Ndakapakata nyaya yekumarondera, ndakazotenderera nzvimbo yekumarondera. Kune dambudziko kumarondera, kune dambudziko revanhu vari kuzviuraya, kune dambudziko revarume vari kuudza kuti mukadzi aita chifambi vari kumapoiseni machifa, koita dambudziko revanhu vari kupomerana mhosva. Nyaya dzemudzimba kumarondera dzawandisa. Baba Isabel, ndoziva kuti pane vakawanda vanenge vachizokutsvagaika mushure mechirongwa bhozhongora segment vachida kukupai nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri, nhamba dzamunobatika dzavanogona kufona dzinoti kudini. Icho kwadi muri ya Zimbabwe nhamba dzamunobata pandiri inhamba dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise. Munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndinovimba kuti ndiyo namba yacho. Mufombi muvakose mukati meguta reHarare chandakabata Mkoba KB zo vakadzi vanokwana kuita 3 vari mukati mekurwa, asi vakadzi ava 1 angari umwe mukadzi, 2 vanga vari umwe murume, asi vese ava vakadzi vevanhu vairwira murume wemunhu. Pullman selector vakadzi vevanhu vairwisana vachirwira murume wemunhu. Nkuponi uku mfokozi chii chakaitika Mkoba KB vanhu vakasangana mabhasitopu vachienda kubasa kuseni. So zvakaitika ndezvekuti 1 kombi yasvika, 1 akatokrosa mberi zvokumira singa mamira padhoo, but iye asingaendi. Munhu akaita zvinhu izvi ahaziriye aida kunetsera nemunhu, ishama rainetsera nemunhu, ende munhu achisvika pabhasi stop akatanga kuzona bhuru rake kuti uri kuona munhu unainetsera naye ndiani konesa zvakadai izvo. Ndakaendeswa inini pandakaenda kunotaura kuri kwandakaenda kuti ndichiswe malessons edriving, ndiye munhu akazoita malessons iwawo uyu ndiyadana nemufesi wangu, but iye ari mukadzi wemunhu. But kuti vataure naye zvainetsa, akaenda kunopinda pakati mukadzi wemunhu akaenda kunorwira umwe wake ndizvo wakakonesa umwe wangu, but iye ari mukadzi wemunhu zvakare. Baba achisvika kune uyo anga achinzi ndiye akandikonesa kuti ndifambidzane zvakanaka nemufesi wangu, akati kudini? Kana uda kupinda mukoti ndobvamira kumberi, uyo akati akafunga kuti maybe munhu akundi arida kupinda mukoti, akaenda pasite ona munhu arikuenda kudaro, akati atopusha kubvisa pai mukiri upinda pai mukomzi kwanzi kochini wasikanobva mpusha kazikanzi iwe nguva yakampusha uye angatuma munhu angatopindira zvotiwe zvibhakera yeti paka paine mumwe munhu zvakare ipapo agara achinetsana nevakadzi vaviri ndobva svika paakazotsvaga nyaya iyi ichibva yaoneka kuti vanhu vanodana nemunhu 1 mawindi akati aisu atinyarare tagara tozviziva pane panoba mozviitira panapa. Hapana munhu akazoenda kubasa, but yakazobuda mushure mekuti urida kushaina here neka ukaenda kutoita ningi ndaka kupewa inonzi chi before driver's license professional zvino baba winde apa vakadzi vaviri vamwe ava ana baba munini vanoshandira ipapo, right? Ndio panyaya ipapo ndana magunu saida kubasa tatozvinzwa kuti muri kurwira ningi panapa, but murume iyeye akabva svika nemotokari, nguva yakasvika nemotokari ukati
vanoita kushegera chaunganika murume achivangosimudza muda chivarwa pasi saka takamira kunzwa kuti vakadzi vachirudzima dzavo here but zvinoita were kuti mukadzi wemunhu unorwira mumwe murume wemunhu kwenye mukadzi wemunhu anoita mumwe murume here iye ane mumwe murume iye murume ane mudzimai uyu aenda kunorwisa mumwe mudzimai kuti wakanditorera kachikomba changu kuti wakandikanganisira pane zvakawanda akati kudini no vakakutonisana kamukoma vakapesera vakutotaura shamari kuti iwe hauchengetiwe kana uchiti wakadana naye wakadana naye nerini ndikuti ndakadana naye rini umatoshedzera shamari ndiwangu kuchikoro but murume wacho ane mudzimai uyu ari kurwisana nomwe mudzimai ari kuti kudini kumurume asati asvika mukoma kebe ndopatamira kudzokamira sei ane nyaya yekusozve ndanabamnini vanoshandira pakaitika zvinhu vanovanti vakazoshedza varidzi vakadzi kuti bwerani kuno right kuri na njito madzimai enyu ari kurwira boyfriend murume wavari kurwira saka muri kuti uyu murume akanzi nevanhu ndiye boyfriend vane mari here vane mota chatakaona imota vane mari here asi vane chii vane mota baba Isabel mota dzine mhando vasvika chaipo mota dzine mhando muzukuru yes kule mwanaku amai ukaramba wakashingirira unoprofita kwini ndinoprofita kai ndakakurovai kai musi unowe kana zviya unofamba nanani Leviticus nani Simon Peter nani Nicodemus nani Mother Mary rikiti vo pfapfaidza itinzwe icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekupfapfaidza mukoma wangu rega ndingorova tunge kusona kwechembere zvigosarira kwamuri muchigeba kumhanya nazvo makufamba nazo akamira sei muri yezimbabwe ndakapakata nyaya dzandakabata pano rega ndipe ndatangira paka rega ndingoti shamba pamwe chete nechiweshe shamba icho kwadi muri yezimbabwe nyaya ndiri kutanga panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yepashamba asi ngandapinda mashamba ndikuda kuti kuna baba vechikuru vakarwara ndokubva vafa vachibva vamuka ndokubva vafa vachibva vamuka keka ndovakafa vachibva vamuka but pakafa kepiri vaneu kuzvikanganisa kuzvimesa kwavakaita vazvimesa kudaro zvikanzi aiwa ndakuda kufa asi zvandakuda kufa handisi kuzokusiyai mega chikonzero ndine tiro tongo tandakandirato regai ndikuzivisei kuti inini ndine nyoka yangu nekabhegi kangu kana kuti kabhegi kangu katoolbox kangu kari kubasa kane zvinhu zviriko kakaoneka kuti kanga kaine matumwa kusanganisira nezvimwe zvakawanda zvikanzi ngazvitorwe ndokubva zvaunganidzwa apa mudhara uyu masawiri akanzi batai vanhu vakaramba asi chibhegi changa chine zvinhu izvi chaipfakanyika zvaionekwa chaitopfakanyika zvaionekwa asi vanhu vakazosvika kubasa asi zvakakwesa kuura nechene ndezvokuti vedu we zvatinogona ndezvokuti kana munhu akuvikoyo ngaavigwe nezvinhu zvake ndiri kutaura vagari vekushamba vari kuziva zvakaitika nezuro munhu uyu paakavigwa kabhegi kakaiswa mukati baba Isabel muri kutaura kuti murume uyu aifa achimuka achifa achimuka kusvikira zvotaura kuti aiwa ndine zvinhu zvangu kubasa kwaitaura kuti pane zvinhu zvangu zviri kubasa ndokupi ichokwadi ani kwaisevenza kwakatoa kabhegi kakatounzwa ndikakane zvinhu zvakaipfakanyika kubva kubasa iko pakubasa bhegi ranga rakakura sei aiwa kabhegi kadiki asi kabhegi kaombe kabhegi kadiki kanongoratidza kuti ndike munhu wechirume iye musakabva hana here kutaura kuti chii changa chiri mubhegi no hanoti akangoti ndine zvinhu zvangu zvakafanana nenyoka zvakafanana nekamba zvakafanana nedumwa zvinhu zvaitaura asi kuzviona peya vanhu vakati sagwiri akanzivhura sagwiri akaramba asi nguva yakazengeya yakuda kuti kofini rakudziswa muguva vanhu vakamanya nyoka chiveshekene kwa saka akazovigwa zvake kabhegi kachibva kaiswa muguva kuda kuti akavigwa nezvinhu zvake murume uyu sezvo aifa achimuka akazotaura kuti pane zvinhu zvangu turusi box riri kubasa turusi box parakauya kumba ndo paakazofa here kana kuti akafa risati rauya aiwa pakazuya zvinhu zvake ndo paakafa nekuti akatotaura kuti ndine zvinhu zvangu zvinhu zvauya munhu achibva sofa shamba chiweshe aiwa iyi shamba yoga ndatichipfupisa kana ndauda kubana ndikupinda pashi ndikupinda muchiweshe ndapindira mukati menzvimbo yechiweshe kuchiweshe mukoma KB kune family yakanetseka mushure mekurwara nhamo nematambudziko ndokubva vagara pasi asi munhu akaruka zvinhu izvi mwana weimba imwe chete kuti azoenda kune dzimwe dzimba vachizonzi hamuna kutaura nesu inini zvangu handikwanise kuuya wani mumwe pakati pevamwe vakaendaendawo veukama uri padhuze but pane one akati hamuna kutaura neni nyaya yemarungu handizive kunyange tichimba takawanda maifanira kundisuma semunhu mukuru saka zvamusida kundisuma inini handiwe ikoko asi chakanetsa ndechekuti mukadzi wemunhu iyeye nevana vake vakaenda iwo baba ndo vakaramba
zvinhu zvakaitwa masikati machena ndokubva vaita zvavakaita. Regai nditi kana chaka chiri chinamato chakaitwa vanhu vachiona, kana chaka chiri chivanhu chakaitwa vanhu vachiona, asi zvakazoitwa nemunhu akanga ari panzvimbo apa ndokubva ashevedzera kuti kupera mapera zvenyu, but pane munhu ane chinhu chake. Asi chinhu chandiri kutaura chimungachiona, munoramba chikonzero, munhu chaiye haabhururuke, mukamona achibhururuka chishamiso. Nyoka haibhururuke, mukaona ichibhururuka chishamiso. So zvakazoitika mukoma KB ndokubva zvanzi izvo. Ndine chinhu chandinoda kuti chiuye pano, asi ndishauri chingauye sei pano. Kuchibva kwanzi izvo, kumba kuya kune murume aramba, amai kana mukadzi wepo kana kuti mwana wepo, hamusi kuda here kungoenda kumba munochera mvura yekumwa. Kana mukachera mvura yekuya mukaya nayo pano, munenge baba vasipo vanenge vatouya pano. Ndo baba sina kuya pano vakaramba, endai kumba munochera mvura. Moya nayo iri mukapu. Kuya kwemvura baba vanenge vari pano. Yes, andi ndiye muri dzemba right. ndokubva vaenda. Saka amai nevana vavo vane kumwe kusagutsikana kwavanga vasingaite nokuda kwababa. Zvichienda nekuti pamba apa pane mwanasikana uyu anorwara achita senge anorwara nenjere, kana kuti anongobuda masiriri aata senge munhu anorwara nenjere, zvahari azvinzwisika. Asi baba ava manje vanomboita chitsika mutanda vachibuda vachienda, asi kana vaenda havaitire munzvimbo. Vanongozonzwa kuti vari kubhikita, vari kukokwe, vari kuharare, ndokuri kuita un'anga. Kana vauya nebhegi ravo reun'anga rinongosoka mumba, hakuna matsara anoitwa papa, vanongonzwa kuti kwakati. Vakatomboona baba vari kukaroi, mwanakomana abuda, zvikanzi kuda tsika mutenda ari kushupa ari kukaroi. Ndokubva mwanakomana asvika ikoko, wanike ndi baba vake haana kubudikira, ndobva ngoti swava ndichakazozisa hama kuti baba unotsikisa mutanda. So un'anga uyu waive wake chete. Zvikanzi right, endai munochera mvura. Amai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jekesa musutu, he kumagunde, kufamba uko. Vakananga kumba kunotora mvura, ndikubva waya nemvura. Zvikanzi ndiri kuzama kuda kuona kuti munhu yakakura sei, kapa yamai naye diki, inaniwisa mvura muchake. Right. Zvikanzi kakuita moshi tu, kuitira kuti amai kana varemerwa nejaki mubatsirane. Vakabva vatora 20 lita kubva pamba, ndobva vanosadza mvura ipapa. Zvikanzi musatora mutsime, torai mvura iri mumba, kana bhaketi risikazari ririmo, torai mune rimwe bhaketi mosanganisa mosanganisa. Paitumwa vanhu kunotora mvura, baba vanga vari kupi? Baba vanga singatoonekwi zvose, vakangoramba kuenda pamba vakabva vapa. Okay, zvoitika muvillage, ndokubva vanotora mvura vachibva vaya nayo. Papa ndobva kwaitwa zvakaitwa, pakangoitika mhepo isina kunzwisisika, pakangoonekwa pane vamwe vanoti ibonga, kiti yepamba ine unyoro, kwozoita kiti yemusango. Ukaitarisa fesi yaito rino kushinga, haina kujairika. Right. But pamusana manje yaita senge mapapiro. So vanhu vakabvunza kuti mukai kana makaona munoiziva here. Vanhu vakawanda vaiti kiti zvoenda nemusoro wayo nemakumba aide zvese, but chainisa nje kuti pamusana apa aita senge mapapiro. Vanhu vakati tikuona mapapiro, zvikanzi ndosaka ndakubvunzai kuti kana mukai makaona munoiziva here, nokuti kiti haite mapapiro. Kana ya mapapiro yashiri but one musoro wayo one makumbo aya. Ndo pane nyaya yesapa, hazvina kuti hama uri kupi, kana yainitene pasi inobhuruka bonga uya ichienda kwayatumwa. Zvino nhasi uno pairi ipapa handisi kuona inini iri kiti, ndiri kuona ari munhu uyo aramba kuuya pano hama yenyu baba. Saka zvotoda kuti tiite panapa, tonatera kuvarwisira pano. Ndobva paitwa zvakaitwa mukoma KB. Kiti iyi yaita senge chinhu chinonyara, ikatarisa kuvanhu yatarisa pasi kudaio, ikatarisa kuvanhu yotarisa pasi, ichibva yadirwa mvura. Ndobva yakuita senge yakosora, pakabuda kana kuti kasaundi kanenge kekukosora kwemunhu. Pachakakosora chinhu ichi pachibva paita senge pabuda moto, ndobva changoti senge changorara pasi, ndobva chaisa makumbo mudenga, chichibva chatofira ipapo. Chafa kudaro zvikanzi izvo right. Ndiri kuda kuti mutsvage kuti baba varipi izvezvi. Vairamba kuti varamba kuuya panapa. Yes. Vatsvagei kuti vari kopi. Ndobva vafonera zvikanzi mudhara takusiya patownship, ndo paari kumadoro. Zvikanzi nemudzimaiwo vanga vachiti mazana vachamwe doro, ende vatiwe nemazuva, ende mwana wavo akatomboya nedoro pano. Vakaramba vakati ndine manzwiro andiri kuita, ndakambonzi kwa dokta imbomira ichi
doro saka doro havasi kuma zvikanzi aiwa tatovasiya chimwe zvikanzi right kuchi weshe ndiri kukumbira vabereki vanoziva murume akadonhera pataundship achimwa doro mushure mekuratidzwa chaaratidzwa pakatumwa vanhu vakanzi endai munoona vakomana vefamily vachibva vamhanya ende vanhu vanga vagara nequestion mark nemutara ndokubva vamhanya vakomana vachibva vanomana zvikanzi aripo zvechiwa zvikanzi aripo zvikanzi takurai chimuka ichi torai plastic mupfeke plastic mumaoko muchibata makumbo aya muchirembedza svikai pana baba vamauti moti baba chimuka chimunochiziva here pataundship pataundship vakomana vachibva vakomana vachinosvika pekuti mudhara uyo kwakutaka kunetsana manje kuti ndianoita vanga vakutya kusvikira vafonerwa takakumirirai zvikanzi no panapa takunetsana panapa kuti anditanga kuenda ndeupi kuchibva kwabva mumwe mukomana angasara kumashure zvikanzi vanosvikawo ndipei nini vachibva vamhanya so mukomana uyu paakasvika haana kusvika achiti mudhara chimuka chimunochiziva here akasvika achinochikanda mberi kwavo so vanhu vakanga uripo kati chingo chamuri kutiitire mimi mungatikandira chimuka chakadai so vamwe tiri kumwa anonzi bachi maskati aya anenge akavhurika kumuromo mvere dzinogona kupinda mukati zvikanzi aiwa taazoratidza mudhara wedu kuti chino chanochiziva mudhara akanguti machitora kupi machiwana kupi ndobva asumuka ndikubata mudumbu achibva agara pasi achibva asumuka kuti nesembe machiwana kupi chinechi machiwana kupi chi ndikutaka kuora mukoma kp ndiye munhu kusimuka aita sika kuenda kumba achibva dona pasi vanosvikanzi munhu akutorwara uyu torai munhu vakomana vamwe vakomana achibva shedza zvikanzi munhu akutorwara adona pasi uyu zvikanzi takurai munhu murume uyu mhuri yezimbabwe akatakurwa nemotokari yemumwe muzvina bhisimisi ari panzimbabwe ndokumaendesa paklinika asvika paklinika zvikanzi aiwa muendesai kumberi achibvaendeswa chipatara chekumberi chipatara chakaendeswa chipatara chekuhoward ndokwakanofira murume uyu ndokwakanofira murume uyu akabva toshaya ashaya kudaro mukoma kb handizivi mhuri yezimbabwe mukave nepfungwa kana kufungira kuti munhu ane zvaaita kana asangana nedambudziko amubatsirane naye here mukoma kb murume uyu afa akaisiwa kumochari akaita 3 days pasina vanhu vekukama vaenda vaakutaura kumunhu zvina bhisimisi kuti ime kwamunhu wandakaendesa kuchipatara ndakaendeka kuudzai wene kuti adonha pamashops ndamutakura muendesa kuchipatara kuuya kwamurika inyaya kuti nditaka ndamuendesa kune vanhu vanobatsira ndizvozvo saka mateverere vaitonzi takanzwa kuti akashayika kusanganisira vana nemukadzi havana kuenda vakazoenda nokukutwa nemunhu anonzi sabu kuti aiwazvi hamungadaro vachibva aenda munhu wandiri kutaura mhuri yezimbabwe haasati atorwa kupi kumochwari ariko pamba apa mukoma kb pemurume uyu ari kumochwari kudaro achenzi afasa nhasi hapana kurarika mukadzi nevana masikiti achichena usiku wese achita senge vana kuita senge kamwana kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yezimbabwe mukadzi nevana vakabva pamba munhu uya akakaenda kunobatsira achibva ati no musaenda kumwe kuno ndoda kuti muuye kumba kwangu kunyange muchikwirwa bhazi ndoda kuti muuye kumba kwangu murume uyu kana asati avikwa pamba apa pagarike zvamuri kuona zviri kuchema pamba izvi zvikiti hazvisi zvake ndezvani ndezvevamwe vaifambidzana nazvo vane timu yakafanana naiyoyo saka vari kuchema rufu rwemurume uyu saka zvandoda kuita panapa ndezvekuti ndoda kuti kana muchinge mabva kumba kwangu muende kunokanda bembera handisi kuda kubata zvinhu zvevanhu zvisinei nemi asi zvo zvaakuita zvokukonisai kurara pamba ndo yatsaona tomboti vari kuchema gadzirirai kuviga munhu kana muchinge vaviga munhu modzokera pamba but vaviga munhu muri parufu kumbirai sabhuku musimuke muti ndiri kukumbira kuti murume wangu kana akafa akaenda nezvake kana pane anoziva kuti aibatsira murume wangu kuchema kana pamabasa musadzoka pana pabembera iroro nokuti vakadzoka takuuraya zvakare ndati handisi kuda kuuraya zvevanhu vari kuchemana asi ndinoti mukande bembera muchiti ndiri kukumbira vanhu vese vanoziva kuti vane zvipfuwo zvavo zviri kufamba zvichienda kumatanga asiri azvo zviri kuenda kumamisha asiri azvo kana kuri kuchema imupedze asi ndataura kuti kubva nhasi pasauya chinhu zvakare pano so munhu asati avigwa asi zvikiti zviri kuchema asi mubatsiri achivedzera kuti zuva richavigwa munhu muchakaenda mubambere muchaona bembere vasingazivi nyaya yekuchiweshe muteerere panovigwa munhu pane bembera kuchiweshe kwakaitika nyaya iyi ndekupi mukoma kb nyaya iyi iri kuchaona kupi
chaona nyaya iri kuchaona hanzi mutumbi ngaugare kumochwariko kubaba Isabel vakafa kuvakafa ungazotinetsa zvikanzi mukati akafa zvikanzi mweya wacho iwe kutaka kutongwa mukoma kebiri kasi Monica Jembere ari kuti iye ari kutsvagawo baba vake vanonzi Alwisi Tungatsi. Amai vaMonica Jembere vainzi Tafadzwa Jembere vakasangana kana baba vaMonica Alwisi Tungatsi kwamutoko kubasa kwavaishanda. Amai ava kana kuti amai vaMonica Jembere vakatisiya kamugore ra2020. Zvakadaro iye Monica Jembere uyu ari kutsvaga kakuna baba vake kana vachizvinzwa Alwisi Tungatsi kana kuti hama dza Alwisi Tungatsi kana muchizvinzwa Monica Jembere ari kukutsvagai. Anobatika panhamba dzenhare dzinoti 0714 251 790 0714 251 790 0714 251 790 ndidzo namba dza Monica Jembere uyo ari kutsvaga kababa vake vanonzi Alwisi Tungatsi. Right, amai vaMonica Jembere vainzi Tafadzwa Jembere vakasangana kana baba vaMonica iko kwamutoko kubasa asi vakatisiya mugore ra2020 asi iye Monica Jembere ari kutsvaga kababa vake Alwisi Tungatsi. Kana vakateerera ngavabate ka Monica Jembere pa 0714 251 790 0714 251 790. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Rikiti 20 minutes past 10 pafaidza ichimwe icho kwade muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza dziri kuitika matimana isinganyiro. Nyaya enda kutaura pana pamukoma KB ndikataura nyaya mbiri dzakateverana dzichitaura chinhu chimwe chete chikonzero. Nyaya ndiri kutaura panapa ndeye kutengwe Karoi nenyaya yepamarondero asi nyaya idzi mukadzitsvaga muchadziona kuti dzoda kubatsirwa zvakaita sei zvakafanana. Nyaya yekutengwe yakamira kudai. Pane murume nemukadzi vangati mugara vese vachigara vese ndokubva vanetsana. Kana vanhu vanetsana vatongi vedzinyaya vanosvika pakuti izvo morambana here momboseparata here vachiona nyaya inofamba sei. Chikonzero chavanenge vasingadi inoizi pamwe kandi penyu chikonzero mangwana inokonzerei ndizvozvo hatidi mirishonga. Vanhu vakabva vaenda paseparation. Maziviro andinoita inini kazhinji kana munhu akaenda paseparation nemurume wake matongerwa ndikamboona dzimwe dzichiita kubva kuchivanhu kusvika pamutemo. Kana munhu aenda paseparation kureva kuti ahana kurambana nemurume mukadzi wemuridzi asi akambomira ari pavabereki vane zvavakamireko ende unobva waenda kunogara kumbe kwavabereki ende haungobudi uchingofamba kuona chikonzero uri mukadzi wemunhu ndizvozvo kuti hamuna kurambana. Vaenda paseparation murume ndasinga ane zvaakanzwa ndokubva aenda kumba kwemukadzi ndobva amushevedza kuti uya kuno. Mukadzi achibva aenda zvikanzi izvo toda kumbofamba tichinoona vabereki vako. Mukufamba imomo ndobva auraya mukadzi. Auraya mukadzi iye achibva zviuraya. Kutaura kuno kwatiri kuita mapurisa ekutengwa vakatora mitumbi yesei vachibendesa kumusha. Vaviri ava vanga vava nenguva yakakura sei vachigara vese. Handina kuzokwanisa kusvika pakuti vanga vane vana vangani pakurarama kwavo but kutaura kuno kwatira mukoma KB murume nemukadzi vese vakafa. Mungaziva here baba Isabel kuti chii chakapa kuti vaviri ava vamboseparata? Pakuseparata mukoma KB vanhu vaingoti kugaragara vane kunetsana vachiita ende pane mamwe mashoko ekuti pakati pavo panoita sekunzi pane mumwe akave nekuchita ndokubva paita chirwere chemumba chebonde. Chirwere chemumba chaitika ichi pane kusaurirana kuripo pakaita kuti vanhu vaite sei vanetsane. Saka vachizama kuda kugadzisa nyaya iyi ndo pakati umwe amboenda kwake umwe amboenda kwake. Saka murume ndiye akazotera mudzimai akamushedza kuti uya kuno achibva auraya mudzimai iye achibva atozviuraya. Zvakaoma nematambudziko baba Isabel. Ndine nyaya yandinayo mukoma KB. Nyaya yandiri kutaura inyaya yekumarondera. Nyaya yekumukandura muri yeZimbabwe murume nemukadzi nemwana wavo vanga vachigara vese kudaro
murume akanetsana nemukadzi, vanetsana nemukadzi, ane nyaya yakazotaura hake ari mukati memushure mekuti ande kumapurisa, but pane tsamba zvakare yakasara yekuti ine zvairi kutaura pamusoro pekuti chishakaitika, ende ndikati yakasara itsamba iri kumapurisa, chikonzero murume uyu ari kutorarama ari mumaoko emapurisa. Murume uyu anetsana nemukadzi, pamba pavanogara pane vanhu vanoronja zvakare ipapo. Hapana kuitika noise, pakaita sekuti volume full blast kuti asanzwe zviri kuitika, asi mukadzi akazokwanisa kunzwika achiscreama achitaura nyaya yekuti ndabayiwa. Munhu anogara panzvimbo iyi akatendera ari mukati mekusvika achizama kuvhura dhoo, achivhura dhoo kuti apinde kuti akabatsira sei vanhu nokuda kwevolume yaanzwa iri pamusoro kuti ndabayiwa. Achibva sangana nemurume, achibva pusha, murume achibva buda, achitota sangana nemukadzi pagedhe apa kudhoo, akaona kuti mukadzi ane nzvimbo yaanga akabata achiti ndabayiwa kuzama kuti pasabuda ropa. Achinopinda mukati mukati pasajini nokuona kuti mwana akatopfugama aripo, anoziva kuti mwana akatochikwa kudhara. Mukadzi ndopakazama kutsvaga vanhu kuti abatsira, mukadzi achibva afa, mwana achibva afa. Afa kudaro murume uyu anoratidza kuti makanga mune banga inoti Okapi nyowani yakanga atotenga zuva iroro uyezve mushonga wemakonzo. Paakabuda nemushonga wemakonzo uyu achibva anomwa mushonga uyu, but iye akafunga kuti mushonga, but mushonga wakanga watenga wanga usiri mushonga chaiwo chaiwo, yanga iri feki yaanga atovharwawo, angatovharwa mushonga waida kutenga. Mushonga uyu hauna kumuuraya, asina kupa kudaro ndobva azopereka kumapurisa. Kunova nduku wakasvika chira mashoko kuti izvo ndefungidzwa kuti nyanga senge nyaya dzebonde, but pazowanika tsamba iri kutosekireta tsamba iyi inotaura mashoko kuti izvo anoita senge ari kuchema kutaura kuti izvo ndakazama kutaura mukasandibatsira, ende mwana wangu uyu haana mhosva pamusoro pechinhu izvo, but ndaona kuti izvo pamusoro pekurarama mukati meupenyu akasara anorarama sei, ende ndiri kukuisai kuti mucheme richava gungwa remusodzi pakuchema pechinhu chandangokuitira ichi, iri tsamba yaasiya akanyora. Saka kutaura kuno kwatiri kuita murume ari mumaoko emapurisa, vamwana nemukadzi nemwana vari muchari. Baba Isabel, tsamba iyi yakanyorwa nani? Tsamba iyi iri kutenderera, iri kunzi yanyorwa nemurume achiti iye ndakamboedza kuchema mukareka kundinzwa. Nyaya yekuti anofanira kuenda kuchechi kwandinonamata inini. Mudzimai airamba. Mudzimai pano zvinhu zvaapinduri because akafa. But zvinhu zviri pai mutsamba. But tikada kutsvaka dzimwe dzenguva ndizokuti dzimwe dzenguva maybe mudzimai angasinganerwi kuenda kuchechi ikoko, but tomba kuti haadi kuenda mukoma kepi, tinosvika pakuuraya munhu here. Mungakwanisa kudzokorora mashoko ari mutsamba iri kumapurisa iyi? Mashoko anoti iwo ndakambozama kuti inini mutigadzirise, uyezve ndaona kuti mwana wangu akasara kunyangwa asina mhosva, ndaona kuti kurarama kwake hapana ngwasa kuti ararama mune zvakanaka. Saka nekuda kwaizvozvo inini ndaona decision yokuita, but kwamuri richave gungwa ropa kana kuti misodzi yenyu ichairira. Itsamba yakareba, aya mashoko andiri kunhunga, itsamba yakareba ine mashoko akawanda. Kuti murume akada kubetserwa neveukama akatadza kuwana rubatsiro, achibva afunga zvokuuraya mwana nemudzimai, iye kuti obva atora upenyu hwake, asi mushonga waakatenga hauna kuzomuuraya. Saka tinovimba kuti sezvo iye asina kufa, izvezvi ose aya mashokoshoko, but izvezvi anofanira kunge ane chokwadi chaari kutaura. Mapurisa vanoziva pekubata, mapurisa vanoziva pekutangira, vari kwandoti stage iyi inoda kusvika apa, stage iyi inoda apa, kusvika yaita sei yabuda. Asi shoko rinorwadza nderekuti ungasvika here pakuuraya. Chii changa chanetsa? Kana yanga iri nyaya yokuti pamwe mudzimai angasingadeka kuenda kuchechi yaipindwa nemurume, ndizvo here zvaungasvika pakurayira munhu? Ndiri mumarondera imomo mukoma KP, nyaya yatikaita zvakare ine munhu akazofa achangobva kutongwa iya auraya zvakare mukadzi, inyaya yomarondera zvakare. Izvezvi mune nyaya yemukoma KP yemukadzi, murume akatodhakwa akamudira petrol, murume akazonurwa nevanhu vasati akandwa mechisa. Mumarondera zvakare mune nyaya yemurume akakwanisa kuudzwa nevanhu kuti iyo mwana wawinaye uyu ane makore anodarika 10, mwana uyu ari kunzi ahazi wako. Murume akatora futi akakwanisa kuenda pamukadzi kuti ndiri kukumbira kuti chokwadi, ende chokwadi mukadzi akataura kuti ndiro urombo, ichokwadi mwana asi wako. Murume achibva ngoti okay no problem, achibarwa pasi, hana kudzoka kunda muyedzo. Mumarondera ndiri mukati mekufamba nekutenderera mukoma KP, nyaya dziri marondera dzakawanda, inyaya dzevanhu vasina kuzvibata zvakare, nyaya dzinotaura ndapedza. Iya imwe nyaya yandaona zvakare iri mumarondera, nzvimbo dzekufarira mukoma KP dziri kuwanda vakadzi vevanhu kudarika vasikana vasina varume. Chikonzero amene kuti chi
nyaya dzemumaloji nyaya dzemumafaro vakadzi vevanhu vari kupinda vakawanda imomo uyezve mane kufa kwakawanda vanhu vakafanana nemahwindi vanhu vanofanana nemajeka nevanhu vanozoshanda mamwe mabasa vekungoti vakakunzwa kuti mukadzi wako ari kunzi ane chikomba akutomwa poison nyaya dzerufu nekuchinjana kwevanhu vasingafambe zvakanaka dzati wandei noise irimo marondera. Hey, makamboita here tsvakurudzo kana kusvika kakumapurisa kupublic relations office kuti mubvunze kuti chii chiri kukonzera kakuti zvidaro? Icho kwadi mukoma KB musi weFriday ndo kwandida kuti ndisvike papo but nyaya yangu inini ndoda kudzoka kazhinji ndinogara ndiri munhu anotaura nemapurisa panyaya dzakasiyana-siyana. Yes. Nyaya dziri kuitwa nevanhu mukoma KB dzinofanira kuziisa vanhu panguva ino ndizvokuti nyaya yese isina kuwirirana inofanira kuendeswa pamutemo kuti igare ine marekodzi pamusoro pekuti mangwana pane maanswers anofanira kuti abude vanhu vachiziva kuti chii chiri kuitika. Vanhu mukoma KB pane zviri kuitika mukati menyika vanofurirana nekuudzana zvisipo pamutemo. Nyaya dzakawanda hadzisi kuripotwa. Mapurisa hatori nedambudziko chikonzero zviri kuitika munzvimbo idzi havazvisiri. Vanhu vari kuita fungira mumoyo rondo rwembwa havasi kutsvaga vanhu vanovabatsira wobva vafunga kuti aiwa kakutora upenyu kana kuti kuita zvakati ndo best decision. Kana kuti mukoma KB uri mukadzi ukaita boyfriend nyaya iripo ndekuti watorasa hunhu arasa hunhu kudaro anoenda kune mumwe munhu anoenda kubhawa ndiye warida kukumbira chama ndibatsire uni nyaya ndaita iyi ndabuda mumba ndichibva ndabatwa nechikomba murume wangu akuzadira chikomba anoenda kumusikana unoenda kubhawa kuti ndibatsirewo mukoma KB panobuda chinhu panonetsa andibono kwavanoenda panonetsa ndodambudziko kokuenda ndokusiri kuzikanwa nevanhu. Regai tinzwa vateereri manyama kuti vanoti kudini kone matambudziko kani nevakarasikirwa kane upenyu kumarondera pamwe cheteka nokupi nekutengwe karoi iko kusimudza ruoko kurova kamudzimai unomuroverei kana makanganisirana kana matadza kunzwisisana tsvagai vakuru vanokubatsirai vemunharaunda tiri kutaura kamafundisi maprofeti kana kuenda pamapurisa chaipo pane PR office public relations varipo kugara nemipasi kukubatsiridzanai kuti mukwanise kuita sei kutaurirana mune zvakanaka kana zvatonetsa endai kukoti baba Isabel. Icho mukoma KB pane pamatibaya pamwe vanhu panyaya yekuti murume kusimudza ruoko vakadzi vari kusimudza maoko mukoma vakawanda varume vari kupfapfaidzwa adamudzikuriripo machinzwe mukoma KB varume kuti vachienda kupolisi achisvika vachiti veduwe ndava pana pandauriwa nemukadzi vanonyara vachinyarei nyara ikoko paari kudzokera manje kumukadzi manje ndikakuti ndinganzi ndindarohwa here chireka ndinozadzisa kuti ndiri murume akunorova munhu waona munhu yatove mhosva. Saka varume nevakadzi tisarovana hatidi mhirizhonga mudzimba kana zvanetsa rova pasi enda zvako gara wasiya right siya endai kumatare edzimhosva mugadzirisana kana muchisiyana musiyana kune zvakanaka handiti mumwe kwake kana magadzirisana moti aiwaka toda kudzokerana mudzokera handiti chokwadi right moendera mberi neimba yenyu. Baba Isabel muri kunzwa muteererika ari kutotsigira nyaya yakatoitika kumarondera futi chokwadi mukoma KB amechi chiri kuitika uyezve mukoma KB dai muzototsvagira vanhu vanokwanisa kukansela kuti kana mukadzi ari mumba mukadzi anotamba kubva papi kusvika papi mutauro yake unhu wake chinonzi mukadzi mumba mukadzi nemusikana wepanze mukadzi nemukadzi ari kuzvifambira panze nemukadzi wemunhu kuti uzonzi mukadzi kana uri mugirlfriend kuri wozove mukadzi zvinosiyana papi chikonzero vamwe vari kurarama vari vasikana voroorwa voramba vari vasikana avazi kuchinja unhu even varumewo zvakare kana wangu uri murume uri mukomana ziva kuti wamurume wakutamba sei zvinofindira mwoyo wako nezvinorwadza mwoyo wako kuti munzi baba. Regai tizotsvaga makanselors kuti vatibatsire panyaya iyi haisi marondera chete asi nyika yese yeZimbabwe. Baba Isabel mashoko ari kutaurwa aya namai mhofu vari kuchiwesho kuti zvine masofa panzezo chokwadi ichocho ndamuritaura shoko yes ziva musiyano wepawakambenge uri nepawave uyezve unonyadzisa neukama ndizvozvo kunze mumbamo mukadzi wemunhu mumba mavharirwa munhu mari dzakaenda mombe dzakaenda inzwai munzwe
uyo mu boyfriend ari kurwiwa uyo ka iwe mu boyfriend ziva kuti nyaya dzechipfambi hadzivhairise haina chiremekedzo asi ngazive kuti ine masofa panze nekuti hapana murume anoda kubatirwa mukadzi wake inguva chete rimwe remazuva zvichamuwana chete. Kwanzi na bosi Chinyeke, shasha dzekupfimba neshasha dzekupfimbwa ndidzo shasha dzekufa. But mukoma KB nyaya chaimwe yenzira ipalapa ndiye kuti munzvimbo yemuHarare kuKambozoma mune mukadzi wandakadanirwa ndakaenda vene nguva asi ndinovati sorry kutora nguva ndisina kuenda but pandakazoenda kuKambozoma mukoma KB ndakasvima misodzi ndakarwadziwa ndati ndakachema ndine mavidhio ndine mapics andinawo ndiri kukumbira vanhu vachazoda kubatsira panyaya izvi mukandikumbira pic varidzi varo havasi kuramba naro vari kutenda kuti rikasvika kuvanhu dzimwe dzenguva tingabatsirika ndakati amai kuti tibatsirane mubatsirwe nenyika uyezve vabatsire nesu tinombosangana nevabatsiri pano kuti sekuda kwamunombota mukoma KB kuti munhu anenge abatsira pachinhu ichi unogona kuti mumbonzwawo nyika ichinzwa kuti akabatsira sei akazvigona sei nokuti mwana weZimbabwe mwana wenyika ari kurwara ende achabatsirwa nemwana weZimbabwe mwana wenyika vanhu vozivisa kuti wabatsira sei. Mukadzi wandiri kutaura mukoma KB anotaura nemashoko wake achiti musanyara chandiri kuda kupona akaenda kunyika yekusouth Africa aenda kuSouth Africa ndokunosangana nemumwe murume ndokubva vadanana tainorosh right anga asina kuroorwa ndokusangana nemumwe murume ndokutanga kudanana vatanga kudanana iye mukadzi anoti ndaiti ndiye murume wangu ini ndini mukadzi wacho good akazoona pakubudikira mumwe mukadzi achishevedzera kuti iwewe uri kudanana nemurume wangu saka uchazviona ende handikuvanziri ndichakuroya. Mudzimai akabudikira uyu achiti uri kudanana nemurume wangu uyu mukadzi wacho wamuri kutaura kuti pakaenda kuSouth achibva notangedza kufambidzana nomumwe murume akamubvunza kuti mukadzi uyu ari kuti ndiwe murume mukadzi wako ndiye chaiye akanzi kudini murume kwezi anoti iye ndakasiyana naye ndakarambana naye kare handichadanane naye iye ndokuzotsvaga rinoti ndichimubvunza nini baba kana vari vemumba unonyatsoona kuti pavari kuenda pane kwavari kumbogara ndizvozvo zvikanzi ndaimuona nguva yangu uyezve murume wangu ade kwaita basa rekugadzira masofa ndokwandazodzwa kuti ndokaigara mukadzi uyu saka izvezvi ndataka kurwara mukoma KB mwana uyu achiuya munyika yeZimbabwe achigamuchirwa namai vake vakamugamuchira zvekusiririsa vakangunzi nevanhu vakagona kubatsira mukadzi uyu taisa mwana wenyumba bhazi mugamuchirei haasimuki haafambi aite sei inzwai mburi yeZimbabwe marwarira nda mai ava makumbo avo anotanga kuparadzana kubva muzvibvi kubva muwesi kunosvika muzvibvi akafuta kuita senge mudumbu nemusana akabatana kana vakada kuenda panguva yekuti varoda kuzvibatsira especially zvakafanana newiwi havazivi kuti inguva yavo here kana kuti haisi vanotozoona mvura iyeyi yakungoyerera ndopavanotoziva kuti vazvibatsira makumbo akazvimba ndokubva aita senge handiziri pasi pemakumbo pachibva patsemuka kutsemuka mukoma KB kutsemuka kuita senge pasi muzvigumwe umu muchibva mada kunomera zvinhu zvinenge kuti makaona danda kana chinhu chinenge huni chikaiswa mumvura kwenguva yakareba chino zvinomera zvinoratidza kuti zviri mumvura ndo zvakamera mumakumbo makumbo aya paakagara ndipapo anosandurwa ipapo muromo ndivanonzwa kuti munhu ari kutaura chete vari kuti ndarwadziwa ndiri kurwadziwa nemunhu akati ndatora murume wangu but ndatora murume wake but murume wacho ndichimubvunza anonditi ndini mukadzi wako ndakuuya kunoko murume akandirasa senge imbwa ndakatozvitaurikana nevanhu vakandiziva kurwara kwangu ndokungondisa pabhazi vachibva vanguvona kuti halo gamuchirai mwana unoita samubhazi neve ndaive nawo mubhazi kutosvika kunoko inyasha dzamwari so mukoma KB amai vari kuti ndiri kutsvaga munhu angandibatsira chikonzero mwoyo wangu nemaziso zvichiri kurarama ndiri kunzwa mwoyo wangu uripo asi mhuri yeZimbabwe regai nditaura nechete ndakamboona vanhu vakakuvara ndakamboona vanhu vari kurwara Zimbabwe maprofita nen'anga varoti nevaratidzwa vaiva kuti vanogona basa mukandibata ndinokuratidzai adhiresi ndigokupai nhamba ndokukupai piki rekuti kana muchida kuona muri ikoko kuti mungakwanisa here handizivi kuti mukoma KB kana vanhu ava vasviki vakwanisa zviro izvo mungazotaura unayo sei nokuti munhu ari kurwara mukoma KB ipapo panenge paitwa basa guru
Baba Isabel zvane nguva yakareba sei munhu uyu achirwara? Munhu uyu mukoma KB vakataka kutaura neni zvane 2 months ataura neni, but ndaikundikana nekuwandirwa nebasa. Ndakazoenda ndovuka 5 days ago zvandakanoona mukoma KB zvinosiririsa. Zvinosiririsa. Pane here kwawakambofamba vafamba vachisina chinhu vatambura mukoma KB, kunyange ungave n'anga ukada kutemera mushonga kana nyora pekutemera pacho hapana, nokuti utaseko uri kutemera padanda kana kuti pamuti. Makumbo akazvimba. Handisi kuti kunonzi kuzvimba here, azvimba kudaroka achisina nyama yemunhu kuti utiteire bhasikoro, kuti utiteire motokari. Ndiri kutaura zvinosiririsa zviri pamunhu uyu. Vanogona kunge vachizokwanisa kubatsira munhu uyu, mukadzi uyu, vanokubata ipapi. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata pamunhu uyu ndikokuratidza address kana kuenda nemi ndokuratidzai panzvimbo kana kuvafonda mutaure nawo. Munondibata panhamba idzi 0771 545 025 0771 545 namba yandiri kukupa iyi namba yangu haisi namba yekuti isai mariro rubatsiro, iyi namba yekuti mukasvika pandiri ndoda kusvitsai pavanhu vacho musatumira chinhu pafoni yangu. Pandiri ndibatei kuti ndikuzivisei nokuno kuratidzai pane munhu. Kana masara ikoko unogona kuda kubatsira zvemari kana kubatsira zvokupfeka kana chikafu zvekuti vaende kunobatsirwa zvave zveikoko, but inini changu inhamba yekuti ndikusvitsei pamunhu muone kuti mungaita zvipi. Asi mukasvika ipapo endai makasima chikonzero pane vanhu vanofanira kuti vabatsire apaka muri yeZimbabwe. Amai vari kusiririsa. Ya vakura sei amai ava? Amai vakarikanganise vanogona nguva ruma 32 33 vane mwana 1. Vane mwana 1. Vane mwana 1. Wakaita nemurume iye. Saka vakatodanana kwenguva yakareba. Mukoma KB, but murume just imagine kuti mukadzi akadaro one mwana naye kunosvika kuisa mubhazi kuti allo ende asiri akatozoisa vanhu vozva kuti gamuchirai mwana wenyu. Ya zvakaoma. Vanokwanisa kubatsira batai Baba Isabel Bhozhongora Washington Maremera moendaka kunobatsira. Tinozokutendai semhuri yeZimbabwe. Maita basa mapata basa famili yedziko raZimbabwe zikomo twalumba loko na kutetekera National FM Radio Kanyemba Bonzo na Bhozhongora timbwera pomwe kwa mangwana. Baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika pa namba dzenhare dzinotuliri. Chokwadi muri yeZimbabwe ngachida kundibata munondibata pa namba dzina chipomero inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndinoimba ndidzo namba dzacho. Ndapota musabipa sa Patience Dunda Kazu Kashiri